Yeah. Kemaso kemtimide kushandira mavheti ndicho chirungu. Vanhu vatema vanokutya kunge nzungu. Ukabvunza mari yakonzi une dzungu. Vanokubaya neminzwa kunge nungu. Vanokushandisa avakupepei. Hanzi shanda tichakupepei muna mei. Mei akasvika wonzi shanda rimwe dhei. Avakupe mari vanototsvaga imwe wei. Munhu mutema varume haana tsitsi. Anokuona segonzo iwe uri kiti. Echaanoda chete kuti zvake zvigofamba. Kana zvake zvofamba anokuona sekamba. Zviri nani ndigoshandira hangu makalati. Ana musviba mimba vanonetsa. Vanhu vatema ndati vanonetsa. Ana musviba mimba vanonetsa. Saka kumutsa business ndicho chirungu. Ana musviba mimba vanonetsa. Vanhu vatema ndati vanonetsa. Ana musviba mimba vanonetsa. Kune vamwe vachauya vokushandisa. Vakushandisa ndobva vakuitisa. Vachakupinza mumunda vokutimbisa. Pauchada mari yako vokusungisa. Kana musina mari munotishandisirei. Zviri nani mushande mega mabasa acho. Munoti mhuri dzedu tinozodzipei. Imi muchitinyima kamari dzacho. Zviri nani ndigoshandira hangu makalati. Ana musviba mimba vanonetsa. Vanhu vatema ndati vanonetsa. Ana musviba mimba vanonetsa. Saka kumutsa business ndicho chirungu. Ana musviba mimba vanonetsa. Vanhu vatema ndati vanonetsa. Ana musviba mimba vanonetsa. Kushandira mavheti ndicho chirungu. Vanhu vatema vanokutya kunge nzungu. Ukabvunza mari yakonzi une dzungu. Vanokubaya neminzwa kunge nungu. Vanokushandisa avakupepei. Hanzi shanda tichakupepei muna mei. Mei akasvika wonzi shanda rimwe dhei. Avakupe mari vanototsvaga imwe wei. Munhu mutema varume haana tsitsi. Anokuona segonzo iwe uri kiti. Echaanoda chete kuti zvake zvigofamba. Kana zvake zvofamba anokuona sekamba. Zviri nani ndigoshandira hangu makalati. Ana musviba mimba vanonetsa. Vanhu vatema ndati vanonetsa. Ana musviba mimba vanonetsa. Saka kumutsa business ndicho chirungu. It's a light zone.